Kwedu no mabuja madoka chere dzauya dzanyasi zuva rechigumi nonomwe mwedzi uno wakurume ipapa mwedzi uno kando mwedzi wagokura wagotandiwa kambani yonyaradzo iyoyo kambani iri kuita kuika vanhu iyi ndipo yagotandiwa makore 25 apfuura tikuramba tichitenda anokukura iko yaita tikaiti ringe munhau dzanyasi wakomana vanhu vazhinji vano mazita anoverengeka munhau dzomatongerwo enyika wari kuisa mapepa yavo vachiratidza vanhu kuti isusu tatonyora tsamba kuti dziende iko kudare reparamende kuti vanhu vagozive kuti tiri kuzvidaba zvo2030 zviri kureketiwa zvokuchinja bumbiro romutemo. Nyasi unopabuditsiwa tsamba yaeriki matinenga ndiye kamwe wanhu anga aripo pakunadziwa kobumbiro romutemo achinyora zvese achiziva zvese saka anonyatsa kuriziva chaizvo zvisvino. Rekai tione ipapa kuti zvichaperera kupi. Tinoramba takaringa apawo iyo nhau ye2030 War Constitutional Defenders Forum wari kutoti aiwa vanhu itai bawo muuye munyorese zita kuita nhengo dzedu kwaigoyai munyorese kuita nhengo dzedu ipapa izvozvo padandemutande zviri kutungamirwa naye Philimon Chari. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Ari kureketai kuti wakomana tikapusha apa tikahwina aiwa tinenge tanatsa tinenge taita tusvino kwai kana wapwere wedu wanokona kuzotirovera manja kuti aiwa makahwisa zvisvino ipapo. Rekai tirambe takaringa ko uyu musoja akapfayu uyu Herbert Chingono pokare naEllison Mpamaonde kwai waitiwa magamba onyika wamunangarwa aiwa wari kuwadira. Rekai tione kuti zvinosvika kupi ipapa aiwa toramba tichindoimba kakambo kamutukudzi tinopera rimwe ribodzi tichigwa mhanduwe ndozviri kuitika ipapa. Rekai tione zviri kuti zvinosvika kupi. Jacob Mafume atanda pokare kureketa apwito agoti kwai vanhu kumbare wakapwanyiwa zvivako zvavo majurahoro avo kwai vanhu vanga vakaisa majurahoro yavo pamusoro penzvimbo dzakavakiwa mapombi okutekaidza mvura dzotsvina. Wakomana idihwi rekai tirambe zviri takaringa kuti zviri kupera sei. Gwicho raMugabe chatunga anomubiyache kwai ipapa wagonzwa chabenhuka kudare rodzimhosva muSouth Africa sondo riri kuuyari nokutoti wachuchisi wanga wari bekunhadzirira kwai nyaya iri kuitika njokuti wari kukumbira kuti wakomana tingwirei tsitsi tikubvuma mhosva tingwirei tsitsi tikwanise kuenda hedu kunyika kuno ipapa. Rekai tione kuti zvichapera sei. Peno wachabva wanze aiwa wakubuditsiwa uchibva wakandiwa kunyika yayo Zimbabwe. Heno rekai tigoramba takaringa kuti zvichaita sei. Tinoramba tichinyepana kana zvakupera ipapo. Apawo uyu mumwe mukuru wemasoja Sigauke agonangidzira Temba akati iwe Temba muriswa kuziva zvokunyepa pakushambadza mari yomazigi nokutoti ipapa izvi zvomasoja unokona baiwe kureketa panyaya dzomasoja siya isusu masoja tirekete nezvazvo. Masoja akanga areketa kuti wamunangaro wanga wasiyana nonyaya yekuda kuchinja bumbiro romutemo wari wega. Rekai tione kuti zvinopera sei. Munondoziva muriswa anenge aino mari muhomwe saka anobva aita kunetsa achin'ara achireketa masoko akawanda. Rekai tirambe takaringa. Hurumende yaburika ikati wakomana vanhu vari kuti padandemutande ndini chiwenga ndini mukadzi wachiwenga kwaigosiyanai nazvo izvozvo nokuti hokoyo kwai tikazokubata makuno kune anhu heno unochireketa iwe chakatadzisa imbwa kuseka kunyinura ichikona ipapa pano nyaya chaipo nokutoti chiwenga yupo kare agonzi iwe uri bechisvino chauri kuita patedzero wamunangarwa nokutoti Kembo Muhadi ndiye agonzi aiwa ari kuziva ari kuita tusvino ndiye ano mabasa ari kuverengeka idi zvakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinoenda nekupi. Kwai nyaya yomari yomamiliyoni mairi okuAmerica akabiwa kuZB aye gore riye kuno mumwe mukoma aenda kotengesa kamunin'ina wache akati aiwa iyeyuyu ndiye akaba mumwe wacho nokuti wanga wanyima namaridzo idihwi.
rekai zvizonzi matsotsa anoitirana pakutsotsa, asi pakuzokuwana papa mhanduwe panonyaya. Rekai tigoona kuti ichapera sei. Renmo Jonas ari kusekesa vanhu kuamerica, gonzi anokona kuisiwa choupenzi chaicho kana akatadza kuita tusvinu panhau yokureketa kwaagoita pane kamwe kavhidhiyo kari kuburika wachichinja masoko Lion King okuti nhanzi ngonyama. Rekai tione mhando yevanhu kuSouth Africa vanopa mukamwa idi, tinoramba takaringa. Mutuli Ncube agoreketa akati wakomana kubhadhawa kwevanhu vari kutengesa munyika yemedu nomazigi chete kuchaita baa kuti mari yokuamerica isaike kana kuti uku zvinhu zvikwire. Tikati takabva neko uku kuribei pwa, muri vanhu vabodziwo ka. Rekai tione zvedu. Iye ari kuti aiwa inyaya yekuti izvezvi kuribei kana mari dzakawanda dziribei chadziri kuita. Rekai tione mhando yekuti zvinopera sei, nokuti ipapa panochemiwa basi. Apa iro bhangi ronyika rikuedza kuti wakomana gorekai henyu kuvhunduka nokutoti kwai isusu tinenge tiine mari yese yakakwana yokuti tikubhadharei iyo mayusa. Anenge achida mayusa anongounza tohatanomupa mayusa aari kuda mayusa anounza. Rekai tione mhando yekuti zvichaitika chere kana kuti hwii. Toringa dziri kuitika pasi rese. Ipapa muSouth Africa wari kuzviramba zviri kuisiwa neAmerica kuda kunzi kwai imi migorambai usahwira hwenyu noIran. Vari kuramba wakati aiwa tiri shamwari dzenyu, tiri shamwari dzoIran, tiribewa tinofevhera ipapo. Imi rekai tione kuti zvinosvika kupi izvo. Ipapawo wanopa mari IDC kuSouth Africa ko wagoburika wakati Fezile Dlamini ari kunyepa, takatomirira nemapepa yacho izvezvi kureketa kuno takatomirira. Imi panonyaya. Kuno vanhu vazhinji wakubva watoburika wototi ndakaendesawo ndikanyimiwa, asi wachena wanenge wachindopuwa pakanyangara mhanduwe. Rekai tione kuti zvinopera kupi. Ipapa kwaino mapurisa muSouth Africa wanoita zvemakombi kuSouth Africa wakandomisa vanhu zviri kutsarukana basi hokoyo tiri kuuya ikweyo kosunga vanhu kuti zvipere izvozvo. Rekai tizvione kuti zvinosvika kupi. Apa inonzi Equity Bank kuRwanda kwai kwakaita kuondomohwa mari mhanduwe zvokutoti vanhu vanosvika 35 vakasungiwa kureketa kuno. Rekai tizvibate pazvinenge zvaburika kuti zvakapera sei. Woulizi kwai vari kufunga kutenga kambani yakanzi Into Food, iri kambani yeOld Mutual. Rekai tione kuti vari kuda kuzviita sei. Tinoramba takandoringa ipapo. Uku kuno mumwe akambomirira nyika yeBelgium kuCongo ari kunzi achakona kupenda kudare ronzi mhosva chairo nonyaya yekuponda Patrice Lumumba mugore ra1961. Rekai tione mhanduwe kuti zvinopera sei. Nyika yeBotswana yaramba masoko ari kundotenderera kuti kwai munyika mavo muno muzinda wemasoja wekuAmerica wazviramba wakati aiwa tiribe zvakadando. Rekai tione isu kuti zvinopera sei. Nozuro uno kwakagwarashiwa vanhu vanosvika 400 kuKabul pakavhiringidziwa pakanyangarapo. Ipapawo pokare kwai nyika yeSri Lanka yagoti nokunetsa kwakuita mapfuta uku, rekai tiite kuti ipapa kureketa kuno chitatu chega vanhu vambomira akienda kumabasa akiitira kuti petrol nodhiziri zvireke kushota zvakanyanya. Rekai tizvione kuti zvinosvika kupi. Apa kuAmerica mumwe anonzi Joseph Kent aiwa kwayati inini ndichazvidaba zvokusenza nehurumende yaTrump ndinini munhu wanga ari kufanira kuti abatsiridze kuti nyika ichengeteke. Aiwa ndichazvidaba nokuti takaenda kuhondo nenyika inge iribe kana mhosva nesu. Rekai tione ipapa kuti zvichasvika papi chaipo. Tinoramba takandoringa, tinenge tichinyepana kuti zvirikuitikaira hanhu kupi. Nokuti kwanyasi uno mabuja tagumira pano ndini wenyu mhanduwe onhau.